uye album launch yaitwa muzuva ranhasi. Album launch yani yachikomana JP. Sekuzuva kuri dendero vanhu zuro pakatanga kufamba famba mahunga ndisandenda pakuti zuro vikiro neri paingotendera pachimodzi ita kuti hashtag tinovhaira fani tikashata kuzvikunzi hashtag tinovhaira fani nikuda kwei asi pane chimbo chinonzi tinovhaira fani chida kuporeswa nani nachikomana JP tuna yachirega tigotese tigoona zuro ndokubva panzi nhasi kuchange kuchibuda album yake rake iro riya asi mabudira achanga achita album iri ranga rine timetable. Sasa tambozviona isu kubva zvakatanga vanhu mumanzi asi tambopuwa timetable yokunzi album launch inenge ichitosa timetable kuti asekuya tiri kuhigh school kuti ichambe namogeography mushona kuwoodwork kumental institution health koko kwachoni tichiita sei tichibuda muklasi imwe tichipinda muimwe klasi tichibuda munemwe lab chinda kupi kana kuagriculture kuya kundorima nefoshoro dzako ndozvaitika nhasi kwaJP. Ndokubva list yabuda tikati zvakanaka tikati gare titesa kuti saka izvozvi zvitakupinda muchimbo chinonzani tichipinda muchimbo chinonzani zvanga zvitonakidza zvakadondere zvaizvo vanhu vachitotokera vachinogarira zvazvo zvakanaka handiti asi sataenda kumberi tabata album rakeri pane dambudziko ndofunga razoitika nekuti ndofunga patimetable yanga yakaiswa kuti kusvika kuma10 kwedu kunoko album inge yaita sei yapera kuiswa rudende rwemwe vanhu runenge rwaenda kunotora masongo aya kuda kuti vaenda paAmazon vakanodownloada ipo patizivi kana kuti pane munhu washare mavideo ipo patizozivi asi masongo aya azogumata sei azara nevanhu paYouTube asati apedza kuti kuupload kwamuona manje saka ndofunga vanhu havana kuzokwanisa kuenda kurudende rwano kunoita sei kundotenga ndofunga kupi kuiTunes kuya kana kuAmazon nekumwe kwacho kuApple Store ndofunga kuya kuitwa zvemumadzisi saka ndoona kuti ndodambudziko guru raitika kuti paitika piracy muzuva ranhasi muona manje vanhu vazhinji vanga vazara nemasongo muWhatsApp group zvisinei toenda paalbum vanhu vazhinji ndegai nditi mbombera rudendere rwevanhu vanga vadanzira kuti album yachikomana JP iri kuita sekuti takambosviwa zvimbwezvi nasi ndachidiro vanhu ndovangwadaro mumacomments umu zvanzita sekuti takambosviwa ndikati nekuda kwei vanhu vangatanzi zvikuita sekuti takambosviwa zvikanzi nenhau yekuti mabhiti vanhu vacho vanga vachiti tinoziva musamba kwanzi mabhiti akafanana handiti nealbum rakaitwa sure riya kwanzi akafanana ndozvavanga vachitaura zvikanzi nevamwe maproducer avari kushandisa ivava vari kuramba vachibuda musambo mumwe chete tikati saka ari kunzi producer wacho ndichani handiti isi tinongoziva JP rakabata chimicrophone chikudza chiti ho richikuma riripo pachiice cream lollipop chacho tikati saka zozi kuti vanhu vakutaura nezvekuti chipa kuti anzi maproducer mabhiti mazhenire akangofanana ari kufanira kupindurudza ngapo mbochinjwa vamwe vanhu vacho vari kuita maproducer yavo kuiswa vamwe vanhu vatsva kati hatizivi kuti nekuda kwei vanhu vari kudero tobva ipapo Facebook kwangu kwakazara izvezvo asi ndobva ndaenda kuchega ndiona macomments Instagram tiona kuti vari kuti chii pamusana pealbum rose nekuti zvokwada tikurana kuti ndikada kutaka kuti bata chimbo choga zvimbo zvatapurwa zvanga zvakawandisa asi zvimbo zviviri zvandinoda kuzobata hangu muteuro nani naEria zvimwe chete harina chenji kuInstagram kuvanhu vakaita izvozvo zvikanzi zvekare nevamwe imi vanhu mune dambudziko sei muchichema kana zvaapanani pana JP asi pana baba mutukudzi vaingozikanwa musambo wavo iroro bhiti rimwe chete ikanga yava trademark yavo saka nekuda kwei muchiti zvashata kana zvoiswa naJP regai munhu uite chinhu chake kuda ndochi musambo waakufunga kufamba nawo kadero vamwe vanhu vangwadero mumacomment section nazivi nekuda kwei asi ndozvavataura zvikanzi nevamwe vanhu vane dambudziko guru kwazvo vanoti chinhu chikatanga kubuda kunyanya kana chichinangana naJP vanotaka kuchema kuti musambo wacho hauna kunyatsa kubuda zvakanaka repetition hachitambiki chakadai asi vhiki mbiri kana dzapera mese munenge modanzira kuti chimbo chakapenga zvipenguva vanhu vakati vanhu vanga vachitaura zvakasiyana asi ndoisa kuti vanhu vanga vachiti vakawa chimbo chimwe chete wobva wati chakafanana nealbum riya vakanzwa chimwe chimbo ndoona kuti ndodambudziko raitika pakuti vari kungoti zhenire musambo mumwe chete tikati satizivo asi
asi vamwe vanhu vangadanzira kuti aiwa chikomana JP chakapenga tikura nhema kunyanya mahwi ake aanoimba aya titikura nhema anenge achibva pasi pemoyo wake kudai kuita kudurura kudai kuti anenge akadzama kudzama uye zveshona yachoni yakadzama isingamboiti vanhu ava handiti tichitaura in general album rose raburiswa muzuva ranhasi kira zvinhu zvakangonaka handiti ka vanhu ndokubva vamwe vatanga kuti sei kuda kuita macomparison kuti album rani rachikomana JP nealbum rani ragafa to the gafet nderipi ramunoda svika nevanhu munosvika rini muchiramba muchida ngoita comparison up to now izvozvi nangwe naCarolina muchiri kuda ngoita comparison iyoyo vamwe vakadanzira kuti zvakasara zvamuri kuita izvozvo zvikanzi munofanira kurega kuita zvamuri kuita zvokuti vanhu ava vakasiyana zvakaexpire karezvi ndo zvangwataura zvikanzi nevamwe retai album yani yachikomana JP yaita nhasi vamwe vakati 10 out of 10 yanga iri out of 10 karating yacho vamwe vakati 1000 out of 10 hatiti tikati sati kuda kwei vanhu ava vamwe vakati 7 out of 10 vamwe vakati 8 out of 10 vamwe vakati 11 out of 20 vanhu vanga vachitaura izvozvo vamwe vakati 50 out of 10 pabuda mapoints akasiyana siyana zvakanaka vanhu vanga vachiona misambo ino nenzira dzakasiyana tichiri ipapo vamwe vakadanzira kuti mune godo munohwakuhwadziwa zvikanamwe ini JP nyangwe akakusura kuti ndinongotamba ndinongoti zvinhu zvakangonaka ndikati zvakanaka vanhu mafungira vari kuita muzuva ranhasi sezvo paripo paririsiwa album hendei pazvimbo zviviri izvi zvekuti chaimbwa chani miteuro nani naeria ndonasa kuti vanhu pangonzi ndechipi chimbo chawanyanya kufarira muzuva ranhasi paalbhamu rake raabudisa iri vanhu vanga vachivhotera miteuro indazoti hangu muteuro nokuti ndo nchurudzo changu miteuro vanga vachivhotera eria yapinda zvakare pamatop 3 evamwe neimwe yakanzi nyaya yerudo iyaya yakandikudanisa kuti ndo yakaimbwa naZahara here amhino asi vanhu vanga vachida vanga vakati mwevanzi mwoyo kudini iyoyo asi regai nditi ndabata zvitatu zvanyanya kuvhoterwa nevanhu kana nekuda kwei vanhu varamba vachinda kuti kunovhotera miteuro eria nanyaya yerudo ndokudzokerawo vamwe vakachiwo donhodzo zvakangonaka futi munhu unofarira zvada miteuro payarelisiwa ndikuriva nhema vanhu vabatikana kuti miteuro ka inangu ndakazvimirira ka yaita kunongo inge chikanda handizozvi ndingati zvibregedi here kana zvimafireworks zveinge chikande papo nekuti pandatanga kuihwaka kuti vakumana chinhu changa chinaka ichocho changa chichinaka kuita kuti ndozvatachichiita ndokutanga kuhwa pepe nevanhu vekuzemipuraizi vaivavo vanga vachimbo varipo vachidavirira pekutanga sandabata meseji zvangu asi meseji yandazongobata behind miteuro yeka ndofunga yakada kuzama kuti varangarire vanhu vaive kuchimanimani vakabatwa neiyaiya yakamboitwa yakamboitika inonzi chiko mapopo maya mafloods akaitika yaya akaafekita vanhu kuchimanimani neMozambique nevamwe ndofunga vanga vari kujoni here ndo zvanga zvichiitika ipo paya ndikati chimbo ichi chinobata tidikuriva nhema ndabatikana zikamboiti ndikatombopinda pambandangariro ndanga ndisiko kuchimanimani asi ndatoona sekuti ndanga ndiriko panguva ichi yakaitika yemapopoma iwo aya ndokubva vanhu vachitanga kukomenda vanhu vakatanga kuti tinofarira chimbo chako chakanzi miteuro zisingamboiti yatipinza mupuya sesheni vamwe vakati isusu vamwe tasingadi kuenda kukereke tinotokuinda chete kukereke ikoko vanhu vataura zvakawanda asi naonesa kuti vanhu vatambira miteuro zvisingaiti ende vanhu vakadanzira kuti chakabikwa saka manje azvizonekeza ndochokuti ka panga pachita sei pachiimbwa miteuro iyayaka pane chivhidhiyo chakaita sekuti chiri kubuda chiri mukudayo so chita sekuti chichipinda mumakore memwana uchiita sekuti amene kwauri kuinda so urimo mumakore uku kusire kwacho kuita sekuti kune zuva kuita sekuti alright iwe uri kubva kwauri kubva uko kune mhute uchipinda nemumakore uchiinda kusvika wabuda ndofunga kuri kuti unotsvaga zuva here kuti ndo kunoriponesa ikoko handizozivi asi kana ropa rangu ranzwa kuti ndichichinzwa chicho chimbo chekuti miteuro handiti posta pangu pangu achita kugirigina so kukuridza madhindindi chachibata chimbo chacho asi chazombopinza manje musipiriti yekuti unenge uchinzwa kuda kuita sei kusvetuka senge JP paranga rautanga zvanga zvaribata manje ipapo paranga rautanga kukuma kuti
vakomana inazogoni kuipangusa JP asi haarangana kuma varakata kuti baba rangarita kudanzira kudandoro ranga richitoona riri mumakoremo muya mamuchibuda muchiita kudai so richiinda richidanzira kuti baba kuda ngovaona mumakoremo muya inanzozivi kana kuti zvake zviya zvazvasvika zvake zvanga zvamubata vakabva vatanga kuzoti heriya pekuti heriya ka ndatoti vedu kana JP ranga riri mustudio kudaka musi iwoyo ka handizivi kuti chichakaitika kana anga vari kuZimbabwe koko kudakana pari pastage kuda vakatokunguruka vachitoimba ndatanga kutozviona ndichiimagina variko vakapfeka hanzu chena vari kuZimbabwe kwako vachita heriya yokuti heriya ndikati vakomana rakasvikirwa rinokuma kukuma chako kana pane munhu wandakamboona unoti kana atanga kuimba unokumaka pano pasi kubva zvandakatanga wambanze JP rinokuma kuti baba ndikati alright zvinacho kushata ndokubva tazoenda pana iyeyu heriya chimwe chimbo chake asi chimbo ichi changa chakaita sei chinoona sokuti kuna vanhu vasatowanzwa heriya ka chakaita sekuti nyorovere asi chakaita sekuti nyorovere chine musambo wakaita sekuti gwamene kuti ndo mabhiti ezcc yakati ndo chicho nemabhosvo avo aya arakaimba zvaro rakaimba mene kuti wanga uda kuinda kudenga here kana kuti wongodzoka kudenga kwachena handizivi nekuti wanga achitoimba zvinhu zvinodzama zvezvokuti kana ndofunga wanga wakashurukirwa musi unotanga kufunga upinda ndangariro dzako dzose uchitoona uri kumba kana kumusha uchitonhaka nemagwavha chaiko nemagaka urimo zvako uchifunga ndangariro zvose unenge uchizvifunga nenhamo dzose unozvifunga ipapo ndo zvanokwasa kutaura pane chimbo chinonzi heriya cheche chachinyanyofarwa nevanhu tichiri ipapo manje vamwe vanhu vakaita sana komiki pasa vaenda vakandoimba kuti mwadzidzei pana chimbo chakanzi meteuro chaimbwa nemuchikomana JP zvikanzi navo izvi zvinodzidzisa kuti kunyanya vanhu vekupraise and worship kuya haikona kunozera Jehovha musiku wedenga kudai kona wabata chiice cream chelolipopo chakoti aiwa vhura muromo ngokuchama uchiimba utanga kuti kana uchiti heriya uinda kumberi uchidero kuti zvakangonaka handiti saka outfit yangu yandandaona ndikuti kuti dambudziko raitika kuti pasina outfit chaidzo dzokuti ndingakwanisa kutevedzera saka kuti painterview pake pepe wakaita akapfeka idzodzo heti dzake nebhachi rake jeni rakaita senge pingi kana nechinhu chake chaanga akapfeka chemukati nedhiredhi rake raJP to the JPest ndikati zvinhu zvakangonaka handiti asi ndinoona wangu nekuti kune uya unozonzi blacks uya ndofunga uya unoti kuti handikuzokuti unotira vhidhiyo kwedu tese asi kwanzi muinterview kana dzimwe nguva achiedita mimhanzi unosvika pakuchema kuda unosvika pakudzamirwa angaregi ungarega sei kana iwe uchiedita chimbo chakaita sechiya chachana miteuro chiya chana heriya unotochema ukoni unotochema chete kutosvimha misodzi yese inoteuka uchiedita memwe zvinhu zvakangonaka hazvo kana munhu achisana nemwoyo wake wese pamimhanzi apa asi katizozi kuti vanhu vacharamba vachiti hera harina kubuda zvakanaka here kana kuti vachati kudini hatiziviwo ipapo asi vanhu ndoona sekuti vanhu vanga vachingochema pakuti same sound same beat ipapo asi in general vanhu vanga vachitaura zvinhu zvakasiyana zvikanzi zvakare nevamwe JP ndi greatest of all times kana zvakanaka izvozvo zvikanzi rinonaka nevamwe zvikanzi rinopidza mumweya vanhu vakataura zvakasiyana asi muzuva ranhasi regai ndimboti vanhu ndofunga vanga vane mamixed feelings vamwe vakati regai timboti panguva kuda tichadzoka nezvinhu zvakasiyana saka regai nditi ndo zvose zvandava nazvo muzuva ranhasi pamusoro pani pechimbo chani regai nditi pealbum zvichiri kundikonfisa nekuti ndachera kuita chimbo chimwe asi ndamboita sei ndamboita mavhidhiyo ane album rose rakadero nekuti unenge uchivhiringika saka ndoita sei nekuti vanhu vanga vataura zvakasiyana asi regai tiona kuti patinozobuda mavhidhiyo aya vanhu vanenge vapedza vhiki rese rineri vachiti kudi takamirira mavhidhiyo kuti azouya tigoonawo marigariya ekuzotevedzera ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.